right otonzwa Mai Tt kuna mabasa ezvinhu zvakaoma pane rimwe basa riri very simple riri panapa rehodha bhero munoziva mabhero ari class taita mukomana ari panapa anonzi Efias anohodhesa mabhero ane malabel last number unogona kutoona chiluwu ichi original chisakambopfekwa chiri timu bhero imomo anotora mabhero ako kuMozambique, Malawi, Zambia, America chaiko anonopeterwa hembe malabel dzopfekwa muri kuona kuti anenge ari well packed zvakanaka. Chakanakira Efias manje haasi kungoti ordai ari kuti pay on delivery. You order bhero rako whether it's for kids, for adults, for winter, for summer, for spring. Hausi kungoziva mazano kune matsotsi ari kungobira vanhu but Efias ari kuti unomufonera panhamba dzamuchaona pamusoro apa omufonera kuti Efias ndikuda bhero revana kana kuti rechando kana kuti remasummer shades kana kuti rechakati obva uye obva akurakidza wagutsikana then you pay on delivery. Zvakanaka zvinenge order yemabhero aya ine totora ngutu tuiwaya ndikutomaisa pagedhi apa ndichipedza kubhadhara mari yangu Efias ava nezvandaida ndinenge ndakamawaridza pakati warra pagedhi pangu. Hakuna mabasa basa ari kwa hodha bhero kwa Efias.